Ketina apa wasu $300 gift pamusoro pegofund yanga yakadzirwa uye Mazepe azouya kuudza Tete Midhi kuti aiwa imimi musati muri bhita, mari yamakatora 30,000 imari yemufi, murume wemunin'ina wenyu, ndosaka nyaya iyi isingakurwadzi zvekudaro. Mune moyo wakaipa chose. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, Ketina ari kuita zvinorova. Haasi munhu that can strike you as someone who is kind, but she has proved beyond a reasonable doubt that she is very honest as well as kind. Aburitsa madetails ezvese zvazvichiitika pagofund kuratidza transparency. Akatora $300 muhomwe make akati iyi wasu ndeyekutengera mai vako something. Okay, so she wrote, Wasu, go buy groceries for your mom before you go back to Harare. That's my contribution to you. It's not yours. It's for your beautiful mom. Come to Mama Keti. Dovaisa $300 to More Power Masimba Gombe. Okay, guys. So, anyora akativedwe mbinga ya Wasu. And many netizens are shocked. Wakati, Ketina auratidziri kuva munhu ane mwoyo wakanaka, because in most cases you are mean uchitukana nevanhu. Vamwe wakati ndipewo mwoyo wekubatsira sewaketile, love you mama, mamoyo nyakubereka, God bless you. Vamwe wakati Ketina kuchibata kuti dzvima tendwa chitipai my joining cards bitter leaf pepper soup family nesuwo tipindewo. Vamwe wakati indofira hangu mubitterness family, but pane one azonyora akati when you want information you pay big iye ndobva ngoti yes, business as usual. So guys, munongoona kuti that's why most people love Mama Keti, because she's always helping without expecting anything in return. Alright, vamwe wakati aindotokurwirai mumastreets, bvunzai vana nhubu vanotozviziva. I love you Ketina, ungapenga pamalive ako but une rudo. Akarudo kacho kasingaoneki nevanhu, so kanozongobuda kana uchiedza kuratidza munhu kuti mbinga ndiani. Aiwa Katete, imi munorova kana mayuro chiikona ivedwe. Okay, so Amazepewo auyawo neyake nyaya akati Mildred haurwadziwe nekuti mari yawakashandisa haisi yako. Pane munin'ina waMildred anga ashayikirwa, pane mari yemufi akatora achibva aiinvesta muna maititi, and nanhasi family yaMildred kuri kunzi haitauri naye. Okay, Tete Mildred, hamuoni kuti makutivhiringidza here? Ini second family muri kundisvota nemapost. Endai mundorima kumusha kana maneta kuUK. Why muchitukirira vanhu vese? Imi ndimi makatokonzera. Dai maititi vasingatukwi nhasi uno. You are the one who bring nyaya muchida kuparadza maititi. I am the Cat Family Original. Zimino renyu Tete Midhi, muri kuvhiringidza vanhu. Hatikuzivi kuCat Family. Ibvai pano paFacebook. Muri kutijairira. Hamuna direction mukadzi mukuru. Makabhula sisimeli, mukabhula maimiki. Moda kuita king wemuUK here. Mama vangu chaivo. Muri kuvabhula. Stop it. Shaya dzakagwamba. Hatikudii kuCat Family. Maida kuparadza maititi nhasi muri kudei sijembere risingakuri. Nyarai, musavhiringidza vanhu mani. Makamira papi? Side renyu chairo nderipi? Muri kutukirei Mama Keti naMama Loveness? She's in the UK now. Endai kamundova rova. Apedza ipapo abva aisa zvituko zvinotiremerei rurimi rwangu. Guys, kwenini kana handizi ururimi rwangu runorema, mavara ndigone kumataura. Okay, so Patricia Jekiwo abva auya akawedzera ipapo akati wedwe, imimi Tete Midhi muri kuramba muchindiseka kukakamira kwangu, mukati ini ndinoti papa handigone kutaura. Asi hamusi here makuita body shaming kana tinonzi tongue shaming of some sort. Hazvibvumidzwe muUK to discriminate in disability. Stuttering kukakama is a disability. Saka ndakuda kutodzifambira. Handi munozvita chamangwiza. Mildred mada. I have the video in my phone. Apa muri muK industry. Apa munoseka isusu ana Patricia Jake ma patients enyu. Disability discrimination, but you call yourself a whistleblower.
vhidhiyo tachengetawo kuitira mangwana. Ndemamwe mafans ari kuashiwa Patricia Jack kuti vhidhiyo riri safe. Mai ava vanonzi Midhi vakabatsirwa zvikuru naPatricia Jack zvakawanda but havatende kubloka. Ndanga ndagara ndavabloka ndiPatricia akutaura ndakavabloka was ndaona mavhidhiyo avo dissing me but wanted to distance myself from her in peace. But vakuenderera manje nhamba dzemukadzi waGilbert wekughana naTafadzo takapiwa navo vachingoti taurai navo. Tete, leave me in peace. Those are my last words to you. Siyanaiwo neni veduway. So Patricia Jack haasi kuda kuramba achiburitsa more information about Tete Mildred, but Tete Mildred vanga vari muinner circle mamaititi ndo vaiburitsa nyaya dzese vachipa vana Patricia Jack nana Katina. So kwanzi mukaramba muchitichukucha tinogona kuzongokuexposai. Changamire havazoregi havo kakukomenta. Tikapedza vhidhiyo tisina kumbotora mashoko achangamire hazvizombofambi zvakanaka. Now it makes sense. When you have underachieved in your life unoguma waachembere ine bhita negodo. Taishaya kuti hondo yaMidhi inobvepi nevanhu vemaCOS. Wenyaya yacho yatangira pakuti munhu wese anoenda neCOS Tete Midhi vanomuitira live. For example, Sisimele vakasvika vakazviitira live yavo vari mubhazi vakatukwa zvisingaitwi palive naTete Midhi. Kukanzi wasvika muUK nhasi wakuda kuitira vanhu noise, chimbogarai pasi maZimbabwe nemune mawara kunyanya imimi temu remaCOS. So ndo zvaakuexplain nachangamire kuti why Tete Midhi vari bhita nevanhu vemaCOS. Ana Meli, nyamba munhu anga asina mapepa pese apa kutozowanawo visa nekuda kweCOS apa wakaenda kuchando 1925. Zungairwa last number. Kungudaira UK mazikore ese waive uchitadza kugadzira mapepa uchishanda zvefeja pezezvo wotsotsonywa kamari nebonga dema kunyepera kungwarira pasina dofo rekupedzisira. Aiwa hamungaregi kuita bhita zveshuwa. Meri chikonzero chamaimutukira kuitira malive mumabhazi icho. Ndichochi. Next time ingosekai, at least now makuziva kwazviri kubva. Because vamwe vezera raMidhi vari kuchanduko, they are now retired. Vamwe izvozvi they are traveling around the world enjoying their pensions, my mortgage is fully paid. Vamwe ndo vari kutovhura make iwaya. Chemberedza zera rako nemanewbies achangopinda kuchando ndo pauri iwewe busy nazvo. No wonder kwasadza asati ambokutsika. Ndege akaikwira ka1 achienda kwaCharles 1925 nanhasi haaziye musuyo wayo. Angatadza nei kurwadziwa naNasisilavhu macitizens vanoflya madiro aGeorgina. Deal with it, Midhi. You failed in your miserable life. Siya kupedzera shungu kuvanhu vemaCOS nevanhu vakarongeka muupenyu. Upcoming at 90. Sorry ka 50 million. Makushayawo ana Tete Midhi. Kana mabara apera kukumbononwa tii mozodzoka. Zviri nani kugeza madhodhi emombe pane kugeza echembere dzakaenzana nemi sezvamunoita. You should be sitting next to them muchitokweshewawo asi makatadza kuronga upenyu muchiswerodyiwa ma30,000 nebonga. Now you have to slave away at your age instead of retiring. Loveness akangwarira marika ndosaka anemba muWashington DC worth over $500,000. Imi muchitadza kutenga imba kuNorth England kwamuri koko, one of the more affordable areas in the UK. Uri kugona zvako Loveness changamu pataundi ukasvika panzvimbo tsvaga chiri kushota area iyoyo wopinda zvako mumadhaka uchiruka mari. I hope by now you've set up a website and people are now ordering maguru online as well and you are delivering necourier all over USA. If not, then you are missing an opportunity. Well done on your hustle akoma. So ndo mashoko achangamire aya vachiudza Loveness Summers arwadzwa zvikuru nekubhulwa kwaaita navatete akanzi iye ari busy kubatana netsvina yemombe asi Changamire vangozvikorekta vakati yemombe iri nani panemi muri kurarama nemombe yavanhu. Izvezvi imba yekunotoniya vakapedza vakaita garden ravo ravanogara vachiposta vanoita rekufila pamavhidhiyo asi kumusha chaiko havasati vamboenda. Koseiko mapepa avo
asina kubuda. Do leave your comments on what you think. Tichitendawo namama Sisketi for kurescue Wasu kubva munhamo.